Apostle Chiwenga isn't afraid of anyone, including the president. Ende vanhu vakawanda vanoda kuziva kuti sei Apostle Chiwenga vachituka vatungamiri venyika ende vanombotembei. Ende futi sei Apostle Chiwenga vakati muZimbabwe mese mapasta ese maprofets ese ndenhema kusara kwemunhu wani chete. Ini ndonzi Hasta TV. I'm a video editor and a professional YouTuber. Disclaimer, I'm not affiliated to TF Chiwenga, but I'm making this video for critical analysis. Yes, no kona mota keti chipfura so ari mumota president. Unonzwa marunda ako achipera simba so. Kuti motikari dai yangoenda manje zvinondizonetsa pana. Apo uri kutyika mutadzi zvakane tukumbo nezidzoro. Ndiye uri kuzeza. Manhu iradaita mapostori mukanwa so kana uri pasowe kuti ufunge kuti iwewe uri kutarisira kuti uchanamatirwa ukaita basa. Kana uchienda kuchechi kwa magaya uri stupid. Ian Ndlovu must be called mainini Ian. Yes. He is now a wiki now chivayo side chick. Vanhu vakatengeserwa chidhina na makandiwa $10. Talent Chiwenga was born on the 2nd of April in 1985 in a place called Wedza in Mashonaland East. There isn't much information about his upbringing, but when he started appearing publicly is in 2014 preaching in First Street, Harare. Apostle Chiwenga vachitanga zvokuparidza vaizviti munhu anotaura unfiltered truth, ende vachitanga kuparidza kudaro vanga vasingatauri mazita evanhu sezvaari. But Apostle Chiwenga pavakangotanga kungotaura vanhu nemazita vasingapi maexample, vasingambotauri zvezviya zvokuti zvakafanana kuchechi yandakaona inoita zvakadai so, pavakatanga kungotaura kuti ningikiri naningikiri is a fake pastor, is a fake prophet, ndopavakatanga kuita mbiri. Magaya was initiated by TB Joshua. And now I shall play different clips by TF Chiwenga so that we get an analysis yekuona kuti nyaya dzavanotaura ndedzechokwadi here kana kuti ndedzekushaya. Handi muchiri kuziva kuti muvidhio rinoni ndakuudzai kuti toda kutaura reason inoita kuti Apostle TF Chiwenga vatuke president and Apostle TF Chiwenga sevachituka other government officials ende kuti vanotemba chii. But tisati tapinda munyaya iyoyo ngatimboita look into some of the controversial topics avanogara vachitaura on topics like virginity and marriage. $1,000 yekuchaja rusambo munhu asiri mhandara ndeyeyi? Mukuchaja chii? Chinoita 5,000 pamunhu ichi ihari yemangai yaichachurwa ichikwata. Actually in Israel the son-in-law was not charged at all. Yes. The parents would say to the son-in-law, whatever you want to give to just show that you are taking our daughter, yes, give us. Manyaso zvinzira megoti Apostle Chiwenga vari kuti if a girl isn't virgin unofanira kubvisa chero chinhu chawakwanisa, ringava riri bhasikoro kana kuti ingava mbudzi, unofanira kuibvisa ende vabereki havana right yekukuchaja mari yakawanda because musikana anga asiri virgin. And for some people this is a justifiable law because a girl who isn't virgin has the ability, has the possibility of sleeping with. Kana ukatenda kuFrance kunotenga gauni remuchato ati uye tisati taziva kuti muri mhandara here. Kana ukati pane zvakaitika ndandisisiri mhandara toti tichatuma madhikoni ikoko isatuye kuzoona muchato webere. Muchato webere wauruda kuita titori pakati pevidhio, but mukunyasa kuona kuti Apostle Chiwenga has a lot of controversial statements, and one of the controversial statements yavakataura vaitaura vachiti according to the Bible murume anobvumidza kuita vakadzi 2 but under one condition. There are legitimate reasons why a man should have more than one wife. They are biblical. The first issue is when a woman was not married in her purity. That's a good reason enough for a man to marry a second wife. But he must marry a virgin this time around. Ungangozadza mushane.
Before we get any further, to anyone watching this video, kune vanhu vari kuona video rinoni, guys, ndoda kukuudzai kuti kune Hasta Shots. Vamwe venyu munotoiziva because Hasta Shots yabuda mbiri yakanaka. Ende vane mawedding, vane malobola, vane mabirthday, mukunyatsokuona quality yatinodeliver pamavideo edu nemapicture. Saka vachada kuitirwa service iyi kana kuti vane hama kana shamwari dzichada kuisirwa service iyi, chingotibatai panhamba dzewhatsapp. Ndinouya netimu rangu tonyatsa kusotera zvinhu zvavo kuda. The next clip yandoda kukuplayirai haisi nyaya yevirginity, but yanga iri advice to people who want to marry, kana kuti kuvanhu vakaroora kwanzi ndine urombo. Zvinhu izvizvi ndizvo zvamaifanira kuita next musati maroora. Mari wakanoroora nayo iwewe, baba vako havasati vamboiona ichiuya kwavari ichibva kwauri. Now, the question is, what has your father-in-law done that excels what your own father had done for you? You sold yourself and you became a fool by taking all your sweat. Maybe you saved for 2 years, 3 years to raise money to pay bride price, simply because you wanted another human being with some 2 legs and a thick head. The only difference is she has breasts. And now let's take a glance on the burning issue which causes Apostle TF Chiwenga to have so much courage in opposing the government and government officials. And please pay attention because this is the most important segment on this video. Ambofa makandinzwa ndichita slogan emusangano kana upi andite itaimi musina kunyatsoita mushemushe. There are some people who believe that Apostle Chiwenga is affiliated with the government. Munhu anoita zvaanoda because anotemba ukama hwake na Vice President Chiwenga. Is this true or false? Here's what I observed. Takati Apostle Chiwenga munhu weruling party kana kuti munhu akatumwa kuzonyepedzera kunge opposition, tinenge tanyepa because haana kana chinhu 1 chaanorombidza about Zimbabwe kana zvinhu zvese zvikiitika muZimbabwe. Zvakafanana paTrababulus. Pakanzi Trababulus project yapera. That interchange is construction junk. Those who are celebrating that interchange are our unexposed citizens, our brothers and sisters who have never crossed the border of our country. Ende kwezvino tochitaura panyaya yekuti anotembei, Apostle Chiwenga iye akati kwanzi anotemba denga, ende futi anotemba kuti shoko raakutaura akaritumwa, ndozvaita anotemba. Ende shoko iriri anozonyanya kudhipisa, ndosaka makamboona iye anomboti kwanzi ma-extend ese akamboitika pakafa mukadzi wake anenge achifunga kuti probably the reason why he didn't shoot me on the side, he thought that I had died already because I was the person who was trapped more than anyone else and I was bleeding a lot. So I just thought I wanted to explain this. I don't think it was necessary for them to kill my wife. This is the cruelty of our politicians. I'm not going to get much into detail pazvunhu izvi political side yake zvokuti ma-government official akanetsana ndeapi ende akavaudza zvipi, ende maclips acho handisi kuzomaplayer izvezvi because I'm not a political person or a political content creator. I'm just a YouTuber who is here to tell you stories. Kwezvino takuchida kupinda pane another segment yaanotaura iye pamusoro about ma-prophets nema-pastors. Apostle TF Chiwenga is the first pastor to go against all Zimbabwean pastors. He also believed that iye ndiye ega muprofita kana pastor vechokwadi, kwanzi vese ndevenhema. Baba Guti akavatuka, Makandiwa akamutuka, Tifredi akamutuka, Magaya hatichatotauri nezvake, akavatuka vese, akatopedza munhu wese anongonzi pastor muZimbabwe ane mbiri. Any famous pastor akatotaura pamusoro pezvake achivataura kuti ndeve fake. Prophet Magaya recently vakatenga
maapple, and maapple aya vakabva vamanamatira vakati kwanzi vari kutengesera macongregates each apple for $5, and Apostle TF Chiwenga here to say this. Those who bought apples from Magaya, we urge you to eat them before they rot. Apples are food at best. There's nothing spiritual about these apples. Magaya counted these apples, multiplied them by $5, and he's going to buy an asset. Tomorrow on Monday, Magaya will be buying another piece of land, and he's going to put it in his family. One day, Magaya's children shall speak before you and say, my father was very organized, he prepared a good future for us. And guys, I think tese taona a lot of controversial clips by TF Chiwenga in the video rinoni ndambondimba kutaridzai amwe ana kutaridzai ese because vane akawanda. So zvandikukumbira muvideo rinoni ndokumbira kuti munyore mucomment section zvinhu zvamuri kufunga kuti Apostle TF Chiwenga vanotaura zvinhu zvechokwadi here about issues virginity, marriage nezvese zvavanotaura surrounding all pastors and prophets. Chimbondodze mucomment section kuti muri kufungei. Ine musakanganwe zita rechannel rinoni Hasta TV, and guys musubscribe, musakanganwe futi Hasta Shots iyaya inoita zvemafotoshoot nekukushutai mavideo.